President Makaza Makadizvi. Triple inyo kana makadiwa. Right. I wanted to put my comments in pamusoro pekusungwa kwakaitwa mwana waChris Mutsvangwa, Neva Mutsvangwa, uyezve nekuti nemacomments atinodya social media anotaura kuti Mutsvangwa vari kugunun'una nemabatirwo ari kuitwa mwana wavo neZANU-PF. Munotoo kudini development? Ndinogona kutaura sekuti igame ravo rekuti tione sekuti pane munhu akasungwa ipo pasina, nekuti ndakanzwa comment yaMutsvangwa achiti takati hatifanira kusungirana vana, meaning kuti mutemo une vanhu vaunofanira kusunga hausi neutral. Saka zvavanotaura vachiti ivo vanoziva zviri muZANU-PF zvavada kuexposa kana kuti zvavachazoda kuexposa zvakafanana nekuti vatinyararire because dzese mbavha. Dai vanga vachida kuzviexposa vagara vachitaura dhara pasati pane zvaitika. Hatizoda kumira kuti chimwe chinhu chiitike uzotitaura zvekuti iwewe une kamwe kaagreement kamaunoita kubackground negovernment muchitamba isusu siso, hazvizotibudire zvakanaka. Alright. Saka munoti kudii kumhuri yeZimbabwe nemadevelopments ati panyaya dziri kutaurwa dzezigidzi? Kumhuri yeZimbabwe ndinotaura ndichiti mari vanoiziva because akuna munhu asina kuchikoro izvizvi. Munhu wese anoziva mari zvairi. Zigi handiziva kuti imari kana ichiya, because kana ukaona mari ichirambwa navanhu haisi mari. Saka mari inongodiwa chete kana ichigamuchirika nevanhu, that is mapurisi enyika akanaka. So mapurisi awo kana achipikisana nezvinodiwa nevatengi agamuchirika haisi mari. Saka vasafosa munhu ngavaamend mapurisi awo odzoka kumanufacturing ogadzira chinhu chinobatika. Wasiyana nezvezigi because kana vachiti akabhekwa negold waizi tiri kuramba kureva kuti zigi haisi mari. Muchinge mapinda papower imi munoda kuzoti kudii kumhuri yeZimbabwe uyezve muchaita sei panyaya dzemari idzi? Isusu tikapinda mupower mapolicies edu anoti chinjei pane aripo zvaizvezvi, because isusu tiri rich, tine about 16 minerals dzinokosha dziri pasi pezuva muworld. Tine gold, diamond, lithium akawanda anigona kumapedza. Pa 16 iwayo ndiwo anobheka currency yedu. Tikamaprocessa muno, tikamapolisa nekumakata muno madiamonds, and then mari yedu inoona simba. Economy yedu inobva yasimba. Tizoita economy yekuti tiyanotsvaga zvinhu kuChina, tiyanotsvaga zvinhu kuRussia kuti batsire. Atina need yotsvaga vanhu vese because zvese tinazvo munomu. Kusanganisira vakadzidza mabasa emunomu wakazara because tine mauniversities akawanda, anana MSU, anana UZ akawanda. Kuna vanhu vodzidza mabasa iwayo, saka totora vanhu vodzidza mabasa iwayo tovaisa munzvimbo dzavanofanira kuti vaende vochiita basa ravafanira kunge vachidzidzira kwemakore iwayo kuitira kuti upfumi hwedu huende mberi.